Kwazwai vadiwa vateereri, tadzoka zvakare pachirongwa Zim Facebook Secret and Confessions. Zita ndisi Stilda. Regai tipinde maconfessions edu. Yekutanga inoti: makadii mukoma Nash, ndauyawo pano nedambudziko rangu randiwira mumhuri yekwedu. Zvakatanga muna November 2007, apo pandainge ndichangopedza zvimwewo zvimabasa zvandaiita kuti ndichengete mhuri yangu, asi ndakazosvika nguva yandakadzingwa basa mushure mekunge ndanyeperwa kunzi ndaita chinhu chandaisaziva. Kubva pandakabvisiwa pabasa, zvinhu zvakatanga kundiomera, ndichitambudzika nemhuri yangu, ndaakutadza kuvachengeta. Zvino umwe musi ndakabva ndaenda kuEpo ndokuwanawo rimwe gurupu raiitwa zvekurombesa vanhu. Ini nokuona kuti nhamo yandipinda, ndokupinda mugurupu riya. Ndapinda ndakabva ndabata nhamba dzaadmin, ivo vaiva sekuru vaiita zvematare. Ndokuvaudza dambudziko rangu. Vakanditi, muzukuru wangu, zvitete izvi, uya kumatare kwakati. Ndakatopiwa nekuno kwacho. Zuva racho rakati rasvika, ndakaendako zvechokwadi. Mukoma ndakanogadzirwa, apo pandakapiwa gavi. Handizivi kuti rainge riri remuti rudzii, raive nyoro, iro randainzi ndaizofanira kuridira mvura everyday kuti risaoma, apo parei richindipa mari. Ndakaitawo saizvozvo, asi sekuru havana kubvira vandiudza nezvekuti pachafa vanhu mumhuri, vakandivanzira. Pakazoti papera makore 2, munina wangu akashaya, takamuviga. Takati pamwe sezvo airwara neshuga, ndoyamuuraya. Ndokuzoti gore rakateera pakabva pafa mai, zvakandirwadza, izvo zvakatisiririsa zvakanyanya. Kubva mazuva iwawo, apo ndaingodiridzira gavi riya, rakaita almost makore akawanda ndichingoridiradzira. Apo richindipa mazimari, asi mari yachona haishandi. Ndakaita zvakadai zvoparara, chero ndakadii. Ndainge ndakavakisa zimba rangu, imba iya ndokutsva yose. Ndaitenga mota, ndaingoita tsaona. Ndakatozorasikirwa nomudzimai wangu, uyo akaita tsaona mugore ra2017 musi wa19 February. Ndo pandakarega kudiridzira gavi riya, ndaona kuti ndakazviparira. Hapana wandakaudza wemumhuri kuti ndakabata-bata. Zvino ndakazvinyarara, ndokusiya zvakadaro. Gore rapera muna February zvakare, ndakarasikirwa nemwana wangu. Chiitiko ichi takagara pasi sevemhuri. Ndakavaudza nyaya yangu, havana kuzvigamuchira, hanzi muroyi. Enda unodzosera kwawakazviwana, unoda kutidya tose. Hama dzadiwa ndakaenda zvechokwadi kunodzosera, nokuti handichazvidi. Nemakore andava nawo hazvichaiti. Ndasvika pamba pake, ndakawana pave padongo. Ndakabvunza vavakidzani, vakanditi pava nemakore anokwana iwo 5. Munhu waivapo atiza mudunhu muno, nokuti akanga auraya vazhinji. Ndakapererwa nezvokutaura, zvose nesimba rakabva rapera. Ndokutora chigavi chiya, chainge chachioma kuti gwa, ndakangochikandira muimba yake dongo iroro mukati. Kubva ipapo, hapana chandati ndaona, asi pakaipa, hazvirovi zvinhu zvakadai. Mhuri yangu handichina, vose vakandisiya. Hama yangu ndinoti kwauri, nyange wakatambura sei, usaite zvourombwa, nokuti mberi zvichakunetsa. Now ndave ne69 years, apo ndotoda zvekuchengetwawo, ndakungogara ndega. Mari nemota zvandaive nazvo, zvose zvakapera, ndangosara ini. Chero kurwara kwandinoita, ndinozvionera, apa ndiri kumusha. Vateereri, ndo confession yatatumirwa naID. Ari kuyambirawo kuti kunyange ukatambura sei, rega kuita zvokuromba, nokuti pakaipa. Regai tipinde next confession yedu. Hanzi makadii mukoma Nash, ndauya nenyaya yangu yanetsa muupenyu hwangu. Ndakauraya mukadzi nemunin'ina wangu, mushure mekunge ndavawanikidza mubedroom mangu vachiita bonde. Iyi isecret yangu chete, iko zvino handina rugare, vari kumuka zvipoko. Ndiri murume ane makore 50 ekuberekwa. Ndakarorawo mukadzi wangu ane makore 39, saka ndiye wandaigara naye nabamunini, kureva munina wangu anonditevera. Mukugara kwese, vaive vanhu vaiita kunge vakavengana.
Izvo kupi yainge iri disguise kuti ini ndisazive kana kufungidzira kuti pangave pane zviri kuitika. Mukugara kwedu ndaigara ndakatsiura mudzimai wangu kuti asavenga munin'ina mwana wamai vangu, zvokutoti dzimwe nguva aitombochema chaiko kana ndamutsiura. Ndakazosvika pakuudzwa nevamwe vanhu vanogara paTuno Lodge kuti mudzimai wako anonzwika achichemerera mausiku pandinenge ndisipo ndaenda kubasa. Ndiri truck driver, saka ndotokwanisa kupedza chero mwedzi wese ndisiri pamba. Pandaiudzwa nemakuhwa kuti mukadzi wangu ari kutorwa nemunin'ina wangu, ndaizviramba. Pamwe pacho ndaitonetsa nevanhu ndichiti hazvife zvakaitika izvozvo. Rimwe zuva ari mausiku nguva yebonde, ndichiita bonde nemudzimai wangu, akatanga kuchemerera achidanidzira zita rabamunini. Zvinova zvinhu zvakandishamisa ndikasiyana nebonde racho. Musi iwowo then ndakabva ndabvunza kuti why uchichemerera nezita rabamunini. Akabva angoti inyaya yokuti maybe toswera navo. Kutanga ipapo ndakatanga kususpekta kuti pane something chiri kuitika pavaviri ava. Rimwe zuva ndakanyepa kuti ndiri kuenda kubasa for 3 weeks. Mukadzi akaratidza kuboyekana achindiudza kuti time yacho yakarebesa kuti asare ega nabamunini ini ndisipo. Akaratidza kurwadziwa zvekurevesa, aisaziva kuti hakuna kwandiri kuenda. Ndakabva ndaenda hangu kumba kwefriend yangu, ndakamirira kuti kusvibe. Zvave zvekuma around 11 ndakabva ndaenda kumba. Ndichisvika pamba ndakanzwa iri mheremhere yekunakirwa mubedroom mangu. Mukadzi nababamunini vachiita bonde zvekurevesa. Ndakanoka door, vakabva vanyarara kuti zii. Ndakabva ndazama kuvhura door zvenharo, raive rakalokwa mukati. Ndakaudza mukadzi wangu kuti andivhurire, haana kuda kuvhura. Ndakabva ndaenda mustoreroom munogara matools, chandakakwanisa kuwana idemo. Ndakabva ndatora demo riya nehasha ndokubva ndasvika ndichirova door richivhurika. Ndichipinda mukati muya nehasha, munin'ina wangu akabva aita zvekuuya nehasha, akandinanga achida kundidhuma. Ndakabva ndamutangira, ndokubva ndamutema nedemo mumusoro. Haana kuchema, haana kudii, akabva angodonhera pasi, ndokuti zii. Hamenewo mweya waiva wandigara. Mukadzi anga anotsikitsira pakona yemubhedha. Handina kutaura naye, ndakabva ndamutema nechepahuro. Ndokubva atanga kupfakanyika. Ndichimutema futi mumusoro, ndokubva ati zii. Apa ropa rakanga rachizara mumba zvino. Handina kumira ipapo, ndakabva ndatobuda ndichitiza kuenda kutown. Ndanga ndiine mari yandaive nayo muwallet, ndiyo yandakashandisa kukwirisa bhazi kuenda kuSouth Africa. Zvakasara zvikaitika handizivi. Line randaishandisa ndakarasa paboard, but now ndiri kudemba kuti dei ndakaziva ndisina kutsvaka nzira yekuti ndione kuti mukadzi wangu ari kuhura. Nyaya yavapo iye zvino ndeyekuti handisi kukwanisa kurara hope, ndichirota mukadzi nabamunini vachichema vari kuda kundiurayawo. Ndaedza kunobatsirwa asi ndinongodzoka chete, ndoita pungwe ndichirohwa musana, zvokuti kwachena hapana anoona. Chandisiri kukwanisa kuita kuudza hama, nokuti hapana anoziva kuti ndiri kuno kuSouth Africa. Ndibatsirewo vedare, mukoma upenyu hwacho huri kurwadza. Vateereri, ndo confession imwe yatatumirwa naID. Kuuraya kwakaita munin'ina wake nemudzimai wake mushure mekunge avabatikidza vachiita bonde. Regai tione kuti tingabatsirana sei nehama yedu.